kumanya kwenu. Siwacho iwoyo ndakaenda togadzira kuti iwoyo akada kugadzira ndizirire. Achina tudzingirira achina kumanya. Achina kumanya. Akada kuti adaizwa chandi stop. Akada kumanya ndo bachandi stop. Bachadaona zvikanzei munoza kana chinhu chiende ichi. Ndokubva ndakaona chishamiso. Chinhu ndakangonzene munotarira mwana kuti chinhu chiri pamwana uchiende. Akabva angodona bharola akarola kusvika uyu. Instead of yekumhanya ijamba zvese izvi. Pachaiti zvese aijamba kana mjura uchaivo kana zvauya. Saka akangorola kusvika apa. Chakangova semoto kuti buu. Ndokubva ndoya kuti abva chakova kuti semoto. Kubva musiwo uyu amene chandataona ndakurara hope kumwa. Ndakaonawo wengi wangu. Hakuna munhu asada kuti alale rumba kunaka bva pano. Ndinotenda ishe. Ndinonoona hama dzangu. Ndinotenda. Mwana ndinanga makaona wanga akasviba kuti tsamba ndakauya. Akapera muiriwo wakandiona makamuonawo here. Anga atsukira mamuona. Hallelujah. Amen. Prepara o amor. Amen. Amen. Ili ndakasvikawo pazvibhora musi wa 16 ranga sinomira mushe. Vanhu vaMwari kunge vakasimba chikafu chiripo. Asi chinhu chinonzi satanism chinhu chakaoma. Ndakauya nemurume wangu angapiwa 5 days dzekurarama. Ndauya pano takatambirwa zvakanaka. Takaereswa takamira uko kune varume kwekutanga uko. Murume wangu angasaziva zvekuita. Angafunga kuzviuraya angozvikanda chero. Saka ishe havana kumbotaura zvinhu zvakawanda. Vakangoti satanism. Takaereswa. Baba wakaita zvakanaka. Matukumba kwaita sei? Mukati memba 99 dzikangokwana. Vaipinda shedhi yaivhara imba yese. Kuenda maungira. Motaura izwi raitaura richiti. My name is Delilah. I come from Canada. I am a Satanist. Takambotanga kutora mabhaibheri. Isimu dzamudenga. Uya mai wa 10 years. Ndoda kutenda msimu nero nzvimbo ino. Ndakaita 10 years njena kunguva. Ndisingapere. Asi pandikauya pano. Ndakarapwa nechiremba. Zvakapera. Ndichiendawo zvemurume wangu. Aidhakwa asingashande. Asi zvakapera. Akuendawo kubasa. Ndichiendawo zvebaba vangu vakarapwa pano. Vanga vaine dambudziko rekurasa mvura. Asi izvozvo varaiti. Ndinongotenda ishe naizvozvo. Vangoti vakaona zvigubhu zvemvura vorasa. Vaine dambudziko reprostate cancer. Asi izvozvo vakarapwa nechiremba. Zvakapera. Ndinotenda. Mira. 10 years. 10 G's. Yes. Asi kutaura zve 2 years. Kana kuti 10 months. 10 years. 10 years. Munhu achibuda ropa. Orega kuna mati. Veteshe. Pane vanhu here pano. 10 years. Ngatitende Mwari wakanaka. Ngatitende hangu mwanangu. Let me
Ni kalenda ichi vangotarisa kalenda ndokutanga kubuda ropa ichi chinana chaitwa nechiremba izvi ndo zviri kuitwa pano nechiremba izvi. Munhu angotarisa face yechiremba pakalenda kwakutanga kutobuda ropa. Ndo mabasa ari kuitwa panapa live through kalenda iroriri. Zviri kutoitwa nechiremba izvozvi. Saka munhu uyu anga akarombera mushonga wekuti abate hove dzakawanda. Icheva kuita mabasa avo through kalenda. Munhu achibuda ropa iri panapa. Zvakatanga ari ku South Africa muna January. Akiona nyoka. Hongu. Ona shato. Akabva kuno muna December. Kunyarazi yababa wake. Ndobva asvika ku Durban. Kwakabva atanga kuona nyoka nechidhoma. Kwakubva ane murume wake. Akati ndatadza kushanda anochengeta sei. Ndobva amuudza kwabhora kune munira wake. Ndobva afonera tete wake. Tauro uripo wokuramwidzana mwana. Hongu. Imimi papa udatorosarenda wokumwe. Hongu. Mchada mchada kuchengeta murwere. Zvino hongu ndezati kupe mchengeto. Tenda. Nakuwa pati. Chenge. Aparoni. Chenge. Vangu vachini ndiri kuona zvitoma. Vanga vachiona
Bakaba kupini. Tepe. Nangani chola beauty, nangani famba tundu. Chipanya beauty yacho. Asikunyatsoona kuti Mulungu kana kuti kungati dhori here. Ikati tarisa tiri kupenya. Kupenya tiri teredi. Pamberi pamanzo. Isha, basangana tezi vai kurabano Isha. Urukudai pamanongo. Urukudai pamanongo geta webuna. Ndabuda. Ndatisha. Enda unofa. Ndatienda unofa iwe. Enda unofa. Enda unofa. Ndatienda unofa nasi. Enda unofa. Ngokera kugokwe kumsha kwako enda unofa. Ndatibuda pamanongo izvo zibuda. Buda pamanongo.
Kona vibe. Nani Xavier?